Mumwe mukuru wemasoja ndichiti, ah, unomboziva manakiro azvinoita. In 2008 makaramba kupa power ka, muchiti ndii munozvigona. Zvino makagoitei? Megapo erina hapana. Chionai zvamata. Look at the mess you have created for yourself, your children and everyone around us. We are all losers. Ezvinomupa mako imomo mune mwana ane degree asina basa. Ndikatonomboziva kuti kune vamwe vana vane zera rokuti vachaenda kupension vasati vambosenza. Vasati vamboenda, haatombozivi kuti kunonzi kunosenzwa. It's a taboo. Handi muri kuona manje? Ndikati zvino hapana zvamakaita. Allow the people's voice to be respected. Ava mabiya angu ava ndeveZANU PF. Inini handivengi munhu. We just disagree on principle. Tinongodisagree chete. Inini vaMugabe ndaigara ndichivataura painclusive government. Mudhara, hamufungi kuti yasvika nguva yekuti mufungewo kuti mumboita step down, mureste? Zvinonzi hauri right, asi ndosiyira aniko? Kune chaos. Zvinoenda zvobuda. Dai mudhara, munofunga kuti pamuchafa muchamedza ZANU PF mukaenda naye kudenga? Siyai vanhu vasarudze vavanoda, handiti? Imi moenda munozorora, mopota muchibvunzwa, naye mudhara, toita sei apa? Nyika yafamba. The old man lost an opportunity after the GNU. Munofunga kuchiti after the GNU vakati ivo, vakomana, ndakubatanidzai veZANU PF, MP, masenza mese for 5 years, chimbodhonzai for 5 years tichiona kuti nyika yapa mozoita election papa afuti zvakana zvaka.